Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu Zimo HD apo patinokupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino nyaya yatinayo panapa inyaya iri kupisa mastates ese esocial media. Mufunge kuti ona kudai kuuya pano tichikudzai nyaya dzinopisa kudai so. Right, nyaya yatinayo panapa inyaya iri kunetsa mastates esocial media. Tinoti kana uri mutsva usati wasubscribe kana wasubscribe ndokuti kusubscribe mahara. Right, nyaya yanetsa mastates esocial media tenderedza vanhu musoro inyaya yakamira yakadai so. Pane investigation iri kuitwa naEmmerson Dambudzo Mnangagwa iyo iri kusiririsa vana vazhinji veZimbabwe nevamwe magovernment officials vari kusiririsika nenyaya iyoyo kuti ko vari kuinvestigata nyaya yeChina nemachina avo nyaya yeWhite City grenade ko pane zvimwe zvinhu zviri kuda kutoitwawo zvakafanana nezvavari kuitawo izvozvo. Right, nyaya iyi mhosva iri kupomerwa vachiwenga ndovari kunzi ndo vari behind nyaya yeWhite City bomba. So nyaya yatoda kubvunza pana ndeyekuti pane akamboinvestigatawo here gukura hundi kuna Chiwenga ikoko. Chiwenga anangobvira investigata gukura hundi kuti anga ari pamusoro pegukura hundi ndiani akauraya vanhu ndiani. Chiwenga zvekare haana kuinvestigata kuti munhu akatuma mukadzi wake aimbova mukadzi wake Mary kuti amubvise tambo dzekurarama panguva yanga achirwara ndiani. Haana kuita mainvestigation iwayo, asi tiri kuona umwe munhu ari kuhaya vanhu kutambisa mari achihaya vanhu kuchina kuti vaive vachiinvestigata nyaya dzakafanana idzodzo. MuZimbabwe zvinhu zvinorwadza. Isusu tokumbira mafungiro enyu kana mune dzimwe nyaya dzamuri nadzo munokwanisa kunyora mucomment section kuti tidzipublishe vanhu vanyatsoziva kuti zvii zviri kuitika munomu. Ukaisa mucomment section ndinoona havachasingawoni chero wakashauda totoona zvese. Saka ndinokutenda ndikuona kaunoita pano pachivhitivhiti chedu Zimo HD. Thank you. Maswera sei macitizens vana veZimbabwe. Varume ndo zvatinogara taura kana vanhu tichivataurira. Vana veZimbabwe mune dambudziko rekuti hamude kuteerera, munoda kuzvionera pamhino sefodya. Tinotaura zuva nezuva, ndataura ndaneta nechinhu chimwe chete. Ndakakuudzai ndikati mabhazi ese zvimakambani zvese zviri kuonwa nemaZimbabwenzi vanhu veZANU-PF zviri kuSouth Africa ngatipisei. Asi patinenge tichitaura izvi iwo maZimbabwenzi acho aya ndo ari kutoti mugroup left. Iye zvino makuzvionera chapisa wacho ari kupiwa muri kuti aiwa ngaapinda ake mukomana. Mambonzwa achitaura, mambonzwa achikomplena. Vamakavhotera vacho vari muparliamendi muri kumbonzwa here vachitaura kuti aiwa zviri kuitwa neZANU-PF hazvisi right, Zimu haifaniri kudai. Vakanyarara nekuti makwidi nemanyasa zvatiri kuramba tichitaura manyasa nemakwidi neno varume ava vari maZimbabwenzi original. Mushona, Mundebele, Mutonga, Mukalanga haangade kurwadzisa vana venyika yeZimbabwe nenzira yakadaro nekuti anoziva kuti iye muZimbabwe. Saka vanhu venyika yako kusvika pakuvatorera futi nezvinhu zvavashanda marwadziro anoita mashandiro ari kuita vana venyika yeZimbabwe kunze kwavari unoshanda usingatyi. Unogona kutonyimwa kana time yelunch, unogona kutonyimwa kana time yebreak uchinzi shanda. Handiti wakauya kuzoshanda here, wosvika pabhodha wotorerwa. Ndosaka tichitaura kuti iyemi vanhu vacho zvavari kutorerwa Zimura yacho vanenge vari vangani. Ko imi vanhu vacho muri kutorerwa irwaiwoka guys. Imi munoda kuti Mwari ndiye achauya kumusoro kudenga odzika oti ndakurwa nevanhu veZimura. Ndo zvakafanana nazvataitaura kuti dzimba dziri kukanywa. Varume vakuru vakapeta maoko vachitarisa, vachitora mavhidhiyo. Aiwa imba iri kutopfanywa, chakachaya muchiombera maoko. Ainini ndozvondinetsa kuti dzimba dziri kupwanywa idzi. Kana zvinhu zvamuri kubvuma kutorerwa zvacho zviri zvenyu varume, mamunyika menyu mozvitorerwa futi zvinhu zvacho mopeta kuti maoko. Zvakangosiyana nekuti varume muri kuurawa. Chamusiri kuziva kuti muri kuurayiwa chinhu 1.
kana nyama dzako, kana munhu ari kumwa mapiritsi uri pachirongwa une zvimwe zvimaproblems, BP ichashuta, kana yashuta uri kufa. Saka chauri kuregerera kungoti wongoti aiwa varume ngatirwei. Kana tora danda kana mupinyi worova munhu iyeye ari kukutorera zvinhu zvako, asi muri kuramba muchipeta maoko. Handiziye ene takati okay, liberation struggle iripo guys, ngatibudisei mari, ngatidonotei, tiwane maequipments, tiwane zvishandiso zvekunobvisa ZANU-PF. Asi emi zvevana vacho venyika yeZimbabwe ndimi munomupita aiwa mukomana ari kugadzira, mukomana ari kuronga. Chii chiri kurongwa nemukomana? Muri kutorerwa zvinhu izvi, muri kubatwa uranga, muri kubatwa rafu. Chiuyai kuliberation struggle, tiende tinosunungura nyika. Ndimi vanhu vacho futi vari kuramba, ndimi vanhu vacho vari kuramba, ene ndimi vanhu vacho muri kushungurudzwa futi pamabhodha pacho. Saka handizivi kuti zvamunonyatsoita vana venyika yeZimbabwe muri kuda kunyatsoita sei, muri kuda kumbonyatsoita sei chaizvo. Ugwara, kupenga. Chikoro chacho chinoshandepi? Chamoti makadzidza, kudzidza kwacho kunoshandepi? Muri kukanya madhaka, mosvika motorerwa futi nemabwidi nemanyasa. Zvatiri kutaura kuti mabwidi nemanyasa, but unonzwa rimwe richitaura kuti aiwa ngatitii vavengi. Vavengi vechi? Vavengi vechi? Mabwidi nemanyasa. Ndosaka vari kutora zvinhu zvenyu, ndosaka vari kukutambudzai 24/7. Havana basa nemi. Ukaona munhu akauraya vana veZimbabwe kuchimoyo, vakauya munyika tichiti independent vachitsvaira mandevere ese, makuzviziva ndevele nemushonende zvimuri kuzviziva kuti aiwa vanhu vakatipedza ndivava. Ngatichibatanai tirwe. Muri kuramba muchiti mabwidi rinonzi Chamisa ngaritonge. Saka meno zvamuri kuda, kana muri kubatsira isai mari dzatinoda kuti tiunganidze tikwanise kunorwisana nemapenzani, tikwanise kunorwisana nezvikuru izvi. Tarisai iye zvino izvi muzvikoro makutambwa zvikuru, tarisai machechi ese mazara zvikuru. Kaucha yedu chaiyo vakaibvisa vakaisa dzavo dzezvikuru. Hamucharove makuva ehama dzenyu dzakaparara muchiti muri kuita zvechechi. Zvino zvikuru izvi zvamuri kubvumira manje, muri kusiya kaucha yenyu, makutambiswa kaucha yezvikuru, zvakutambiswa vana venyu kuchikoro. Hai, vana veZimbabwe mukai mani, mukai machira mamuro. Pamberi nehondo, pamberi nekusunungura nyika yedu, pamberi nekurwira nyika yedu, pamberi nerusununguko, pamberi nekurwira remangwana, pasina ZANU-PF, pasina Mnangagwa,